Makadi zita rangu ndinonzi Tasisi Spiri DJ Mamonye Matete pa Platinum FM nasindi na baba Sekuru Dhaka vanoti ivo vakange vaine hama dzavo kuZambia muna 1953 apo vakapesana nehama dzavo dzavari kutsvaga kuda kuti vange vachiziva kuti dziri papi uye dzizive kuti vachiri vapenyu. Vadhaka makadiko? Tinofara makadiko comrade. Ndoda kuti mutsanangure zvizere zita renyu pamwe chete nevanhu vamuri kutsvaga kuti ndivanani chaivo ende vanokwanisa kuvaziva ndivanani futi. Zita rangu ndinonzi Dhaka. Ndinogara paBangete Sports Club. Ndava ne20 years ndiripo. Ndaenda kuti ndimbotsvaga mainini wangu anonzi America. Takambogara tese kuZambia pamusha panonzi Pansadana 1953. Saka ndakapinda muno muZimbabwe 56. Andina kumboita kuti ndiwaone mainini alipo vanokwanisa kuzondiona paBangete Sports Club ndo pandiri. Saka ndinondisisisa chaizvo kuti ndiite sei tionane namainini kana vachiri vapenyu. Nyaya iripo ndiyokuti iyo ndinofanira kunge ndizivane nehama dzedu vari muno muZimbabwe kuitira kuti zvinhu zvitifambirewo zvakanaka. Namba dzangu dzefoni kana vachida kundiona, kana vazukuru varipo kana vana varipo, namba dzangu dzefoni inonzi izo 077 07755 004 05. Namba zangu 07754 004 05. Okay, vandiri kutaura vanonzivo vaDhaka vanorodza kuti ivo vakapesana nehama dzavo mugore ra1953 vari kuti vari kuda kuti vange vachisangana navo vazivane kuti vachiri vapenyu. But vaDhaka ndisenior carpenter vanotaura kuti vaita zvekuveza vachimadoors nezvimwe zvakasiyana siyana uyezve pavakazopinda muZimbabwe vakakondinya nebasa ravo. Asi pari zvino vaDhaka vari kuti vane chivimbo chekuti amainini vavo vapenyu nekuti pane hama yavo yakambovaona. Mungaziva sei kuti mainini venyu ava vachiri vapenyu vaDhaka? Maybe vanodaro vakatisiya kudaro nguva yareba iyi vaDhaka. Nguva yareba ati 2021 mukoma ndakaonana navo akati ndakasangana navo mainini America pambale. Saka havana kundiudza kuti vanogara kupi. Saka mukoma wakashaya gore rapera iyi 2022 ndakangomira ndisina zvandingabati nemhaka yekuti ndimbota sei ndikomplaini kuti ndione kuti mainini vachiri vapenyu here kana kuti kwete. Saka ndiri kudisisa chaizvo kuti tionane kana vazukuru varipo kana vana vavo varipo. Anonzi America kana kuti mai Bizek mainini vacho vandiri kutsvaga. Sekuru Dhaka vari kuradzawo zvakare kuti vari kutsanangura kuti amainini ava vakaonekwa mugore ra2021 kureva kuti pane makore mashoma apa vanoratidza kuti vanokwanisa kunge vari vapenyu. Kana pana mwana kana anozivawo zvakare America vari kutaura nezvavo amai Bizek vanokwanisawo zvakare kuti bata kana paPlatinum FM kana kuuyawo zvakare paPlatinum FM panonzi pa 145 Commercial Street Urudza House. Ndoza kuti tinovimba nemi vanokwanisa kubatsira. Please ngativabatsirei vakwanisa kusangana nehama dzavo. Ndichitaura futi zvekare kuti kana uri munhu achateererawo paradio futi zvekare kana une hama yauri kuziva yauri kutsvaga kana kuti hama yauri kuti inge ichizikanwa kuti iri kupi unokwanisa kuuya futi zvakare paPlatinum FM. Tisatapedza Sekuru, pamune mashoko amungada kusiya pane vakatarisa video renyu iri? Mashoko andinoda kusiya ndiri elder kuChurch of Christ. Saka ndinodisisisa chaizvo kuti hama tizivane kuti tirimo muno muZimbabwe takaita sei. Kuzivana kwakanaka. Ndiri munhu ndinomira papulpit ndichiparidzira vanhu kugara zvakanaka.
saka ndinodisisa kuti ndiwane nehama dzekumusha kwangu kuMozambique, ndionane nehama dzekumusha kwangu kuZambia, nekuti ndine mhuri kuZambia, ndine mhuri kuMozambique. Saka izvozvo taifana kunge tichiita sei tichiziwana, kuziwana kuri nani than kusaziwana, because tinozopedzesera takuroorana paukama. Thank you so much. Sekuru Dhaka vari kutivimbisaiwo zvakare kuti kana pane munhu anokwanisa kunge achizovasanganisa nehama dzavo vachave nemufaro wakanyanya zvikuru. Ndinokutendai mese vanotarisawo zvakare vanoteerera Platinum FM pa www.platinumfm.co.zw, social media platforms ese Platinum FM. Ndovimba kuti mucharamba muinesu. Sekuru Dhaka, tovimba zvakare kuti muchasangana nehama dzenyu zvakanaka. Amen, amen, amen. Tatenda.